Nhasi uno rava zuva re20 rokuverengwa kweOma. Tichiendawo papati 6 yenyaya yedu yatiri kukurukura pamusoro payo kubva kuna Mateo 26 kusvika kuna vhesi 36. Patanga tichitarirawo zvaJesu muGetsemani. Zvingareve chii kuti Jesu aiva muGetsemani? Zvose zvakaitika muGetsemani zvingareve chii? Zvamunoona ndezvekuti kana tichitarisa shoko raMwari, takangogumira chete pakuverenga mabhii hatife takanzwisisa, nekuti shoko raMwari rakazara nenzira. Izvo zvamunonzwawo Jesu achiti ndiri nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu. Zvokwadi inouya nemweya mutsvene, upenyu hwakabatana nenzira. Muri kupaona? Saka kana achiti ndini nzira neupenyu yokuenda kuna Baba, hazvisi kureva mugwagwa, road, zviri kureva way, nzira yekuti tinosvika ikoko sei. Muri kupanzwa kapa? Naizvozvo zvinenge zvichireva kuti nzira idzi dzinofanirwa kutevedzwa. Ndiri kutaura kuti chii? Wakapinda mubhaibheri usiri kutsvaga nzira yokunamata nayo Mwari, musafunge kuti kune nzira imwe chete inofadza Mwari. Pane nzira dzekumunamata nadzo. Anodawo madira tivhange, anodawo inonzi chii? Vamwe vafana munoti zviite kuti mungova nemuriwo 100. Iye anodawo inonzi aniko yatinodya kuhotera iyi? Handingaiti smorgasbord, ndingaiti kana uchipinda muhotera munongoona mune chikafu zvakangowanda wanda zvokuti unongotorawo pureti wongoenda wonotorawo. Ndakukanganwa. Imi muchiri kuzviita vechidiki ndimi munoziva. Asi anodawo vharayati. Tiri kutaura nyaya yemuriwo. Nyaya yei? Yemuriwo namafuta. Nyaya yetsubvu kana kuti hute dzemiorivhi. Muri kupanzwa ka? Kubva mumiorivhi muna mafuta, mune chikafu, mune kudya, mune fruit. Muri kupaona? Mune zvose. Kana iye Jesu achiti muviri wake ndiye chingwa cheupenyu, ogozonzi rava gwayana zvakare, zvozonzi ropa rake ndiro raadhiringi, raakuitwa sechinodururwa kana kuti waini. Muri kupanzwa? Madira tivhange ose iwawo ndo atiri kuti nzira dzacho dzatinofanira kunge tichibata idzi. Ini ndingauya nenzira iyi yokumunamata, asi mumwewo kuburikidza nemweya mutsvene uchawanawo imwe nzira inofadza Mwari. Hatingafanana naika, nokuti mukuva nenzira umu topedzisira taakuzvikudza. Ndosaka muchiona vamwe vachizvikudza kuti tiri maSeventh Day, vamwe vachizvikudza kuti tiri makatoriki kana kuti makatorike. Makatorike akatosiyana. Pane imwe inonzi African Catholic, pane imwe inonzi Roman Catholic, pane imwe inonzi Eastern Catholic, pane imwe inonzi Orthodox. Muri kuzvinzwa? Kuzvikudza kwenzira dzavo, nzira dzani? DzaKristu Jesu mambo wedu. Ini handingakwanisi kutaura kuti vaOrthodox havapinde kudenga, handingakwanisi kutaura kuti maRoma haapinde kudenga, handingakwanisi kutaura kuti vaAfrica havapinde kudenga, kana kuti Latin American haipinde kudenga, kana kuti European hameno, nokuti makatorike aripo akatosiyana. Iko zvino izvi munoona vanhu vari kuenda kuRoma, asi makanyasovabvunzurudza munochanzwa kunzi pane vamwe vari kurutivi rweAfrican vanongotorawo popi iyeye vachiti handiye popi wedu, asi mumwoyo mavo vanotoda kuti aiwa tinenge tine popi wedu, asinei nekuita nezvekuEurope. Vanozongosangana zvavo vakuita musangana kana kuti taakuita chi get together iyai. Bhaibheri rimwe chete, asi nzira chi dzinowanikwa muna Jesu. Mweya mutsvene ndounokupa. Sokuva muviri waJesu una mapazi akawanda,
ane zvakasiyana zvaanoshanda, ruoko runoshandawo chimwe chinhu, musoro unoshandawo chimwe chinhu, bvudzi rinoshandawo kana zvimwe zvinhu, ibvi rinoshandawo zvimwe zvinhu. Tichinyatsozvitarisa chaizvo chaizvo, munenge muchingotarisa maoko ati namakumbo, munombotarisa uchanza here, mino, mutanda mhuno munomboutarisa, ipate mhuno kai, mhuno dzingadai dziripo dzekufema, ko mutanda mhuno unoshandei? Maziso, ndichakudzidzisai pamusoro pezviso zvavanhu, chidzidzo chakakosha ichocho icho. Dai pane mumwe munhu anozondiyeuchidza kuti achitidzidzisai zviso zvavanhu, ndokudzidzisai kuti zvinoreve chii, nzira yatinowana yaKristu yatinowana pachiso chemunhu inonzi chii. Nzira kuna Mwari ivhariati, asi zvinhu zvose zvinenge zvichifanirwa kuitwa muumwari. Urupaona, isi hatingasvore Methodist kana Anglican kana Dutch Reformed, hatingasvorewo kwautaunashe, hatingasvorewo kwavakandiwe, hatingasvorewo kwaTalent Chiwenga, hatingavasvore nekuti makada kunyatsovatarisa vane nzira. Kwakanga kutombone vamwe baba vainzi madzibaba nzira, hameno kana mai vaziva. Iko zvino tine muparidzi anonzi Gwendo Izhira. Ana madzibaba nzira vakatowanda, mumwe akuzviti Zhira, handizivi kuti kana makaenda kumabudya anozviti chii, makaendawo kuna Samanyika angazviti chii, makaendawo kumandevere angazviti chii, makaendawo kumandebele ekusouth Africa avangazviti chii. Muri kuzviona, asi vanenge vachitaura kuti nzira vose. Mwari anoda vhariati, asi chatinenge tichinamata ndicho chinhu chimwe chete. Zvinomufadza zvakawanda pavanhu vanonamata. Haana kungoti apa ndipo chete pamunofanira kunge muchinamata napapa. Tinouya nenzira dzekumufadza tisingatsaudzire. Muri kuzviona ka? Shoko rake rakazara nenzira. Kristu ndiye nzira nezvokwadi noupenyu. Upenyu hwedu ngahuratidze nzira dzaIshe wedu Jesu Kristu. Kutoramba vanhu 2 billion vachipinda mukatoliki kutokanganisa ikoko. Zvichida pamunhu woga woga pane nzira yokunamata nayo Mwari yaanoapprove. Zvino kana nyika ichisvika 8 billion, pane 8 billion ways. Kana vatendi vanonyatsomutenda mumweya nemuzvokwadi chaivo vari vashoma kupfuura vatendi vanongonzi vatendi maChristians kana maMuslims, vatori vashoma vanomutenda mumweya nemuzvokwadi. Muri kubanzwa? Kana zvakadaro, it means kuti pane rimwe gwanza rinoda kuzadziswa rokutenda. Hatingafunge tose nenzira imwe chete. Mwari akaita uchenjerika kuti mumwe anouya neichi, mumwe anouya neicho, mumwe anouya neichi. Mukada kuzvitarisa imimi, angadai akangopa kumunhu mumwe chete zvose zvinodikanwa kuitwa kuti azvizive. Angokusiya munhu iye angorikusiya angozvidzika pasi kuti rudhende rwose rwapasi rwavanhu runge ruchitevera izvozvo. Asi akapa mumwe chino, mumwe icho. Makatarisa nyangwe pavana vaKaini chaivo, waakanga adzinga uya akati kwete, iwe waita chivi wauraya munin'ina wako, akavapa umhizha hwakasiyana, umetura. Zvikanzi vamwe vaigara matende, vamwe vaitova vafudzi nokuchengeta zvipfuyo sani sababa munini vavo vani vamunini wake vainzani zve Abhero ka, kwete Abhero wenyu vamunoziva, Abhero chaiye womubhaibheri. Andika akanga ari mufudzi achichengeta makwayana nezvimwe zvinhu.
asi vana vaKaini vakatorodzera ipapo. Zvikanzi vamwe vaita mitengeranwa, vamwe vachiita maflutes, vamwe vachingoita zvemimhanzi, vamwe vanoita vamwe zvikanzi ndivo vaisenza nendarira nesimbi vachigadzira mainstruments. Vanhu ivavo vakapuhwa zvakasiyana. Makatarisa mukereke chaiko, tingati temberi yaMwari yakanga yavakwa paJerusarema, yakazongovakwawo naSoromoni, asi itemberi yani yaDhavhidha. Dhavhidha ndiye akapuhwa zvinhu zvese izvo. Iye naSamueri mwanakomana waElkana vakatosiya vagadzira kurongeka kwetemberi. Maprista vane majana avo namabasa avo avaita, mumwe nemumwe imba neimwe yaro. VaRevhi vakanga vane zvavaita, vamwe vaichengeta mikova, vamwe ndovairidza, vamwe vaita sei, vaita mamwe mabasa akangosiyana siyana epatemberi. Havana kungodzi vose vaite chinhu chimwe chete. Naizvozvo mushoko raMwari rinobudisa nzira. Musatye zvenyu kusvorwa kunzi emi masuggestions amauya nawo aya haite akutibvisa pamainstream. Kana akubva pamainstream fange ndongoti okay, ndoti inini ndiri muHwisiri handi, ndokwandakabva handi. Zvinhu zvandakuita izvi namapractices angu atoheresi. Muri kuzvinzwa? Saka ndichiti hakuna munhu asiri muheretic. Vanhu vose maheretic, nyangwe vari pachokwadi, nekuti kwavakabva vanenge vachingovatarisa kunzi ava vakatsauka. Asi ndiani anoziva kuti ndeupi anofadza Mwari apa? Ndiani anoziva kuti uyu anofadza Mwari uyu haafadzi Mwari? Nekuti kunamata kwavaMethodist inzira, kunamata kwamaKatoriki inzira, kunamata kwamaAnglican inzira, kunamata kwamaDutch Reformed inzira, kunamata kwana maPentecostal inzira. Hapana angati ndine nzira yaJesu chaicho, kuti ini ndini, aiwa, hapana anofanwa kuzvikudza izvo. Inzira yavanonamata nayo. Of course dzimwe dzinozotsauka wozozwa kuti apa hazvichaenderana nani naJesu. Asi mukati meshoko rose mune nzira dzaIshe wedu Jesu Kristu, kwete imwe chete, dzakawanda. Shoko ratinoverenga iri, kudzidzisa kwake Ishe wedu Jesu Kristu kunotipa nzira. Ini ndandiri mumwe aingoteverawo shoko raitaurwa navamwe, ndichiti ava ndivo vane shoko, ava ndivo vanofanirwa kuparidza, zvida ndivo vane mweya mutsvene waMwari. Kuzosvikira ndatarisa shoko iri pachangu inini, kungoriverenga so, ndakamboverenga Bhaibheri rese kubva kwokutanga kusvika kwokupedzisira, ndikabva ndasiya. Ndikazozvibvunza inini kuti ko zvandanga ndichinzwa muBhaibheri umo ndanga ndichimbozvitaurirweiko naMwari? Sei Mwari achipindura mibvunzo yangu? Sei Mwari ari kupindura munamato yangu kana zvandanga ndichinzwa zvakatsauka kupfuura zvavamwana? Anondiitireiko zvakanaka? Anondirovereiko kana ndatsauka? Sei? Ndopandakazoziva kuti mune nzira dzisina kana maJudha, nzira dzisina vanakomana vaJakobho, nzira dzisina Israeri yose, nzira dzisina vaRoma vose, nzira dzakanga dzisina vakatitangira. Nekuti manzwiro angu akasiyana nevamwe, uyezve ndinogamuchira manzwiro iwawo. Kana zvichindiswededza pana Mwari ndinozvigamuchira. Kutopfeka kumaHwisiri kuya masiketi eblack nemabhurauzi ewhite kana kuti mabhatya ewhite kwamadzimai, havazi madzimai, vanenge vachiri makurutu.
vatsva kana kuti vasikana. Kozotiwo mabhatya eredhi kuna vakadzi vehwisiri chaivo, mamemba. Mabhatya matsvuku kumadzibaba eMCU. Muri kuzviona? Inzira kaidzi. Pane akamboaudza here kuti izvi hazvibvumirwe kuna Mwari izvi? Inzira yekuda whether vari kuzvifadza, whether varida kuonekwa pana vamwe, nekuti makereke ose angone mabhatya avo ekudhara. Handichaziva zvangu kuti marume vanopfeka chiko vanopfeka zvewhite handi nemakola eblue, zvinenge zvimagauni izvo kana ari madzimai. Tisingazivi kuti varume vanopfeka chii. Asi makaenda kuAnglican kune zvavowo, makaenda kuUnited Methodist kune zvavowo. Ndiani achauya achiti muri kupfekereiko zvebhuruu imimi? Imimi mazopfekereiko chidhirezi ichi chebhuruu, madii kuita sketi nebhatya netisheti mukati? Pane angazvibvunze, pane angavape mhosva here? Asi vanotopinda mukereke zuva nezuva vachitonamata vakadaro, vachiti hatidi kuonekwa kusiyana kwedu, tiri vanhu vamwe chete kana tava kupinda muchechi. Asi of course bhutsi ichazongotaura kuti yakadhura iyi. Hanzi ichazongotaura kuti idzi inyowani, uyo anogara akapfeka nyowani, mumwe anenge apfeka dhara yaumbuka. Kana yanga iri redhi, hamiri kuti inenge yakuda kutobuda imwe kara. Murikuona? Zvinongotitaura kuti apa pane mari, apa hapana. Nyange zvazvo vachida kuzviita kuita humwe nokupfeka uniform, kuti varombo navapfumi vasaonekwa. Hazvina basa kupfeka uniform, kana maSalvation anopfeka uniform. Inzira dzavo. Iwe kana uri mutendi wakakwana nezvinhu zvose muna Kristu, tsvaga nzira unoiwana mushoko raMwari. Togumira ipapo. Tisati taenderera mberi nechiverengwa chedu, Matthew 26 kubva pavhesi 36 kusvika pa46. Ndiyo yatinayo pazuva rino remakumi maviri rokuverengwa kweoma ndotichisarai.